Ndovanaenda baharare poli vanaita diesel plant fitting class 1. 2019 ndo yandaka graduate ndo yandaka ziyawa anonzi soldier love. Iye soldier love iye ndi akazoita kuti tirowainzi mutoriro. Mutorewo ndo wandakazorowa ndo wakandivhura ndo wakazoita kuti ndisvike pangomahuru. Ndisaenda kusvika kungomahuru ndakasvika kumarondera general hospital. Ndaboigara nemuma general hospital ndakuda mogo ndakabuda nemusiningi bvandajamba. Vandaudza magadhe ziyo kuti ndokurowa aibva ipapo ndinobuda ndakuenda kunobhema mogo. Ndakabuda ndikanobhema mogo. Vakomongo vakazondisunga necheni last week but one. Ndobva ndunza ngomahuru kuno kumasvingo kuno. Kungomahuru hautizi because kune masoja. Kungomahuru hakuitwe mafanisi. Kungomahuru ndokunoendeswa vanhu vanorwara nenjere vaya vari violent. Ndokwazvinonoperera ikoko. Ubaba hwese, hurume hwese hwaunoda hunyati huchii hwese ndokwaunopedzwa ikoko. Saka ndoda kuudza vechidiki avo vakagara apa. 15 years kusvika pa 35 ndimune problem yemutoriro asi kuda kuzvinzwa. Inini ndakazobatsirika ngomahuru because ndane 3 weeks ndiri mungomahuru no mbanje no Everest no Brooklyn no mutoriro zvangu zviri bo ndiri mungomahuru. Pandiri kubuda mungomahuru ndichaterera radio njaverenga newspaper ndakamirira intake yeko ami tovatanomhanya 10 cases toita 38 minutes pa 10 cases. Tobatenda kubasa tobata rowa waya waya vanounza mutoriro ndichavapedzera. Inini ndakatanga kuita zvema drugs zvembanje nedoro ndine 15 years but chandoda kudzidziso ava vechidiki kuti siyana ine ma drugs anokukanganisa ipfungwa. Ndatiwo kurei pakatanga kupindawo mutoriro ndopandabva ndatanga kuita zvemutoriro. Zvakadaro ndaitiza kumba ndichienda kudzimba dzema friends. Ndadzoka kumba ndotanga kuona kunge vanhu vekumba vasisandifarire vasiri kundida padhuze nawo kunge vari kundi outcast. But hakusi kuti vanga vasingandifarire kana kuti vaende outcast. Hunhu hwangu handaiita ndazodhakwa nemadrugs iwowo ndohwavanga vasingafarire. Saka ndoda kudzidzisawo vechidika kuti siyanai nezvemadrugs. Madrugs hapana kwaanombokusvitsai anotokukanganisai pfungwa. Siyanai nazvo musatombomaiti. Munotadza kugara zvakanaka nemafamily members enyu. Ende kubva pandauya pangomahuru ndiri kubatsirikana chaizvo through kuti masocial workers acho anotaurawo nesu zvakanaka. Ana mbuya vatinogara nawo vanotibatawo zvakanaka. Saka guys, siyanai nemadrugs, say no to drugs, say no to drug abuse.